Hi guys, welcome to TFA Files TV. We are back again with the latest gossip. Nyaya dziri kupisa dziri kutenderera pasocial media. Baba Harare vachinyomba Holy Ten nerecord label yake vanyora kuti Samatama sounds handichaivoni. Zvaitika mushure mekunge ivo Baba Harare vakafeature JT Volts pane ngoma yavo yakanyorwa Prove Them Wrong. Ngoma yavo yabva yanopinda panumber 1 iri kutrenda kuZimbabwe iri panumber 1, which means yana Holy Ten yabva yadzika ikaenda panumber 2. Ndozvaita kuti Baba Harare vanakirwa vafare vodedzera kuti Samatama sounds handichamuona. Asi aripo mumwe munhu auya akati aiwa mazuva ano hauzivi kuti kune kuf record label here yaSilent Killer, munongoziva Mega Silent Killer ndiye ari kurira mazuva ano. Asi vazukuru vambuya Nhanda vaita kutukana vakawanda, vamwe vachimira naHoly Ten, vamwe vachimira naJT naBaba Harare. Aripo ati you definitely prove them wrong. Aripo mumwe munhu auya akati Samatama sounds yakatama. Mumwe munhu akati Volts anopedza pakuimba ma2K ese anomufarira. Mumwe munhu akati makufarisa imimi muri 2 iwewe Baba Harare naVolts hambobvi makadarika Holy Ten. Holy Ten muhombe. Mumwe munhu akati kubvisa Holy Ten panumber 1 kotoda maita zvekumukutsira. Volts ari ega akazvitadza, at least mazama Baba Harare, saka tinongokutendai. Mumwe munhu akati JT ane ma1. Mumwe munhu akati Holy Ten anokukundai mese muri 2. Mumwe munhu akati munozovaviwa nemadhiss City Father, musade kunyomba Holy Ten muchidalo Holy Ten chibaba. Mumwe munhu auya akati Holy Ten akaburitsa song munovaviwa imimi guys. So guys, hatizivi tunoti kudi Baba Harare vafara zvisingati because ngoma yavo iri kutrenda iri panumber 1. Holy Ten abva aendeswa pasi. JT akamborovawo yake asi yakakwikidzana naHoly Ten, asi aina kuzodarika zvayo kuti iende panumber 1. Saka vazukuru vambuya Nhanda vadedza kuti aiwa Baba Harare apa maita basa, asi varomwe vadedza kuti mumukunde zvinotoda muri 2. Thank you so much.